Zvese zvitori kubwera. Svikira wapindira ka. Magura simbi. Bolatu. Aiwa. Zasvikira. Ihombe. Abanga ivamba zwa mbijana. Kudarika mukanya kukanyaira. Darika mukanya kukanyaira. Azira mbozonetseka kukwira kana achimuka tichatambura. Ngatise munhu akawata akalikwa kati. Ayo vakatrena. Agoma ikwira vachamba ka. Vachamba paneze. But makani paiza. Ende vachamba pana mbondiudza kuti pane zviri kuitika kushamba. Maisadzoka mdara. Aidzoka ratopera. Iri dumbiri. Revere. But zviri right ukanonyuzudza soga zviri. Ayo igoma rebasa. Igoma rebasa. Mwana wese aibva aira. Hanzi kubvira kusapoti kunosvika kucentral. Mwana wese akanaira pashamba. Akanaira pashamba. Saka ndogomera raindonakura. Iri raizonyatsotopera. Vaikwidza nedhaika. Munhu achikwira achisunda dhai rake achimhanya naro. Asa kupapa kaipa zvekudaro.